for the longest of time, and we love you, and we've got the mandate to, if anything happens, we can come and claim you. She was one of us. Please allow us to do this. Amen. So she is part of us, guys, and we don't take that for granted. Asiria, she's not the only South African that we have who follows Padiaris. I don't know them. Those doctors are about saying it. They tell you, I've started following you 2019. Hey? Are you really South African? To talk about how you find I'm South African, sure. And I go in the comment section and join that what I'm teaching. So we've got South Africans, we've got Zambians. You know, comment section is there. And it so the number of guys, you got to make it grow to share the Ramberi, Chasakana Zakare, Namanemi Azipa Mochete, time yedu nasema tonight, we want to distress. And it we want to distress, just kungo distressa. Kungo sangana kungo visa stress, kungo fara pa mochete, and this victor karemerwa ne uri kusangana ne chikana to unechi kuda unaka na chikafu kumba. Zvaizvo umombo achepano nasi. Usafunge izvozvo. Chimbosununguka hauzivi kuti Mwari vari kutokurongera chi. Anditika asi chikuru pamatables amuri andiziva kuti magariswa sei. Pamatables amuri create relationships. Create ukama. Anditika zvokuti hanze ndikida kamumaka. Aiwa isusu tiri vanhu vakuru atiti izvozvo. Tasai muone zemazera ari muno. Tine vana vadiki vashoma shoma muno. Dads ndeve vanhu vakuru. Mature people atichengete magrudge. Tinotukana tovhurirana magosi asi mangwana toregererana. That's what we do. Anditika saka ngatimhorosanei zvakare tichiwirirana tichifara tichidanana madikoni. Thank you very much hanzvadzi yangu. Mwaramba tichikuitira zvakanaka. Anditika dautombokuita kutumirawo mukuru. Thank you my brother. God bless you. Ndakutoda mabodyguard. Ndopana utongobatwa ngunzi mkuru yatesati yasvika. Ndikuda mabodyguard. Zisora ndapuwa nevanhu pawawa ndikunodiwa kumukuru. Mangwana ndikumuka ndiri kulaini ndakatofana kutomira kulaini remukuru. Thank you so much Sisimeni. Nguva inoika iyi. Auchingonyarara kuti mbishana. Okay. Bacharo nyaya inonakidza panapa yandanzwa kufara nayo nyaya yezororo. Ndatomboda kupfekawo kuti ndenge ndisina polisi kundiwana anobhadharawo 6 months but ndinayo. Ndatomboda kuti aiwa neniwa handina ndingonzionewo 6 months. So polisi zvakanaka chataurwa panapa. Vanhu vanokanganwa kana wafa kundevapi zviya. So usakanganwika vezororo vari pano. Saka nguva inoendera kuisira kune vezororo. Kuti vakuudzei kuti inotangira pachi inobhadhara yangu yemunhari singiri yekuti yange ndangofa 79 rand yangu ndiyanobhadhara iyo like so inonzishwava kana kuti KFC chaiyo inochandiendesa kumusha kana chike ndafa ndatobodza ndikukosora kwanza achiti vanofa. Thank you so much MC Deacon. One MC, not to Durban, but international MC. International MC. Madaris ahoy! Ahoy Madaris ahoy! Kana uri kumasowe kana kuposore Africa yedu. Kana uri kucheshi hallelujah! Hallelujah! You know, nasi ndiri kumadaris atisi kuzororo. Cause simelika vataura zvese. Apa pana utongo tamisa nguva vataura zvese. But since pasina kuvhura Bible verse, ndikaendovhura verse 1. Also, zvakanaka kuva peace of mind during hard times. Handiti useta nhamo mbiri wafirwa hauna mari yekuti uvige hama yako. Dzaa nhamo tudzi oda mari yekuti uvige hama yenyu apo wafirwa. Dzaa nhamo ngati 2. So you need peace of mind kana wava muhard time. Right. If we open Philippians 4, verse 9, it says, whatever you have heard or learned from Sisimeli, vataura panapa. So Bible rakuti whatever you have heard or learned, you know, but I would tell from Sisimeli. Zvavataura panapa, nezvamakambonzwa, nezvororo kumulani, ichokwadi iri kwenokubatsirai. Ndogara ndichiti usaita mufiro webenzi ukuthi unoda kufa pakati pemwedzi vanhu vasina mari. Tinoona kuti mari kuita bonde. Handiti
ukafa hako pakati kamwedzi wapera maybe unoona 1 or 2 vanokubatsira but usafa pakati pemwedzi tisina mari. So kuva nepolisi yakumupenyu chinhu chakanaka, kurongeka chinhu chakanaka. Right, ndichipedza mese muri panapa nemi muri paFacebook munofollowa Sisimeli handiti. So kana Sisimeli ari kuzorora kumulani, why musiri kufollowa Sisimeli kuzorora kumulani? Kauri ikoko kamwana ikauri ikoko you can come kwa Sisimeli kuzorora kumulani. Unongopuwa tsamba otokumbirira tsamba yekuti kuzorora kumulani. So what I'm trying to say, kwese kwa muri ikoko achitauri mazita kwa muri ikoko madiaries follow by Sisimeli kuzorora kumulani. Sisimeli, God bless you. Anditi koma mrazedzeka vananyatso tichiko tivari kurevera kuti kana iwewo uine imwe policy yeimwe company anditika and you want to follow me anditi ato hauna waiting period. Yes. Tongoti uri kuda kubva kucompany yatinashe inonzi Tinashe Funeral Policy anditika yauri kubhadhara every month wafunga kuya kuzorora unotongopinda musystem chisvika state kungobva uka unobada uchingopinda handikuzatimajoina kunenge 3 months waiting period apa una waiting period uchitobva uku uchitokoya kutokontinya handiti maona. So ukatongopirwa akangwana wapinda kwatiri nhasi hatina choice kunze kwokutodii kwokutokuvika but ndokukazororo makazvionera izvi pakafa mukomana webhora wekuti zvakarongeka makaona zibotaniya makaona muno kuitawo makadaro gaizi inenge iri last moment yako makaiona mudzi guys aiwa chisuri chaikira kwamamuri kuya kuyanditika tukangouya chisuka kutokokonzira tichokupa nekadzi anditi rako uchitokupa nekadzi rako maine mishino nakadzi. Yes. Right, pane vasina makadhera hamuna makadzi endai mupiwa makadzi enyu apa ari kutopindwa izvozvi 2 minutes uchipiwa makadzi enyu munhu wese kadzi rake. Team UK vakatitarisa kana muripo vakajoina vese inbox right now mazita ndikugadzisire makadhi enyu ndiri kuya nawo wopanizonzi makadhi emasikamae anditwa kuide kubira vanhu maraya garai makanda mazita. Let me bring your cards uve membership yakasara. Saka switchai guys, hauna waiting period kungokontinya chete uchinda wakadaro hazvina basa kuti uri kunyika ipi tinongokutora chero uri kunonzi kuipiga kwemunhu wakatobeo kufiji tinoona kutora. Yes. Handitimaona. So guys, ngatirongekei ngativei nemapolisi edu. Thank you so much Sisimeli. Ndipendera ndivharisa neverse 1 ikuna Matthew 7 verse 24. Ndisatavereka vhesi kai kana uri muno rumu inoyi matiri Durban or Facebook usana wambokwira ndege yakuzorora kumulani tine kuti kuti unokwira ndege anditi wafa tokudza ndege kuna varipo pana pasa kukwira ndege varipo uyazorora kumulani ufamba nendege kana usafamba nelimozini kana mota nemapapiro uyazorora kumulani. Right, Matthew 7 verse 24, it says, therefore, everyone who hears these words of mine, or Sisimeli, and put them into practice, is like a wise man who built his house on the rock. God bless you. Thank you so much. Thank you. Okay. Ndinogona kuwedzera mari yake polisi chero nhasi. Yes. Ndapana zvendege. Ndapana zvendege. Zvakangonaka kuti madiaries, okay, ndege inenge ine kofini rangu nemadiaries mukati. One moon. Koma ndakupidza madiaries ndege ndafa. Ndokatengera matiketi ndafa kudaro. Thank you so much. Thank you. I want to thank Sisimeli. Aiwa tadzidza zvakawanda tadzidza. Amene vasina kudzidza sunzai maoko tione. Ndiko kudzidza. Vasina kudzidza ngatisunzai maoko tione. Zvichira kuti vanhu vese vakavateerera zvataurwa. Thank you so much.
So iko zvine airtime yekuti ndiye nanda kufembera. MC vedu vanga vachikanzivo kuti hazvisikafu izvi su tinozoshinya. So ndakutonimwa chikafu ndiri pano. So nyaya iripo ndeyekuti murikuona MC, murikuvaona, mavaona here MC guys? Mavaona MC? Manyatsovaona? Vari kunyaririra? Aiwa, thank you so much MC nebasa ramuri kuitani. Mumapakuro zvakawanda. Handiti ka? Because indiri na MC wangu tikuradza kuti chikafu tinochifarira. Saka yava time yekuti tiende kunodya handiti. DJ wobva vangotitroka music kanoenderana nechikafu. Zvatapita kutirege kutatisikonfusion. Nyama ndatomboendako dzakainzana. Ndabvako ndabvaneko nyama dzakainzana. So zvachikuita kusaide ndenge madrese nomwe akanaka akareba akanesoko. Saka tikusvinuka nematables. Tinopakura todzoka patebho yedu. So zvachikuita ndichatanga netebho iri padhuze nepamapoto iyo irapo yevana vaigurwapo upenyu maigurwabva kure vaanenzara. Saka tabva patebho iyoyoyo vana vakati vasangoratidza kune magesti avo mabathrooms munobuda makadai soko straight makati maswa masteps mabathrooms ari this side muchaona kumabathrooms pamuchaugadza kubeka mapedza kudya munozviona zvakanaka paglass. This is table number 1. This is table number 2 here. Tabva kudaro number 2 toya chose number 3 mubate nematebho zikakuona waenda patebho 3 yako chakudhonza. Number 3 vanenge vakutonzwa kudongodongo kozi vanenge vanyangowana vachipakura ndoyatove number 4 tobva toya pari pamazororo hachoro makafanenzara choro makafanenzara takuya panapa number 5 tozodzoka pamazororo apa topedzira nepapapa apapa pamazvikuita kuona. Saka ngatitange itosumuka italaina apa vamapakura nyama dzakainzana hamunesanowana ndakuti. Thank you so much, Mzekwa. Anzi tebho yekutanga ndichimaratidzwa ndevekakona handisi. Kunana maiguruma Jeremiah ikoko ndokwekutanga ikoko. Saka mukasimuka mese patebho ipapo. Mukasimuka mese ipapo munoita queue yenyu muchikafu uko. Pamunoti papedzera munokupedzesera. This is the second one, right? Panapa ndo patebho yechi2. Table number 2. Because we're going to do insurance, but we're going to shine with that. We're going to do. But we're going to so, table number 3. That is happening. Table number 3 is the most difficult one. Table number 3 is number 3. Table number okay. But that's before by Tony. Oh yeah, that's 5, that's 6, that's 7, and I think 7 much of 1, 2. That's up as you can say, DJ Chokunda Muboti. Vanhu vachinotora chikafu kuti chizotanga chakaichana. Soft music. Kukuda music kuita kuda foke mai mani. Chotongodwa. Ha?
Pada vari kutonhorwa here saka kutamba ndinoona kurura bhachi rokuti anyway ndichaorganiza muchando chideredziwe ndanzva kuti makutoderera munovakuda majuzi manje madresi maruzokuru
wakati hayo akavanika zvadakuita kana wagara watorwa picha kasisimene foni yako hauchatorwi nakamerameni bozi vanenge vatoneta nokutorwa newe. So kana uri kuda kuzotorwa navo nakamerameni leti haresti ndikakuona uchitorwa navo nefoni yako zasinafu leti haresti nemiyogarai pasi tatorwa nakamerameni mese 1 by 1. Wasiri kutora chikafu garai pasi tikukumbira kuona vanhu vakamira vachinotora chikafu chenu. Table number 3, table number 3. Table number 3.
Debo number 4 nyenge ya kupera number 5 ande iwa nyamani. Number 4 ande oh. Bye kumira nini? So go and buy some coats from the bar. Yes, the coats are there at the bar. And even those one say that they don't want to go to the bar. And I feel like we buy it. You go buy it and get my tobacco. And you want to do it. Hey, never have no tickets. Changam.
Zara vanhu vachitadza mazviona Adora. Ndavamuridza.
Você não
Yeah.
Kuchukua Zambia. Unile watamba anditi. Manje unatamba muri 15 na tusikona na kutamba njiani. Sasa chukua ana leka. Aya nasi ndiye kutamba. Asitao organize kule kujobe. Kumusha msana ni manda. Sasa ayi kwa kujobe kana. Atao.
So
So I want to ask one question. That question is a challenge. So one thing here, our policy is learning. Yes, that's a good way to say police warrior. Tell us smelling. How much was smelling? Tell us smelling. So one question here. Policy is road planning. You don't cover all my gun, back it up not. Don't at all. You don't cover one gun. It was the road. The answer is main member, spouse, and 6 kids. Main member, the spouse, your husband, your wife, and 6 kids. This way. 18 people. 18 people. But our policy look at around is 8. Main member, the spouse. So, right. In Zambia, Makoti can come back. Makoti can come back. Our sister Gina can come here. Sister Gina can come. You can come. So this is our Makoti. Right. My sister come. All the way from the UK you can come. Yeah. I know Paula Zambia, but you can come on this challenge. DJ Zambia again. You know, Tabaka is young. Tell me about Pinda. Mama bonus, I got Pinda. Do you want bonus? Let's go. I don't know, we never come here. Makoti wa Shona. Hapo. Yakushika balona akateka hapo. Yakushika. Sipasa matanga. My sister from UK and my sister from Cape Town.
Essa é o ground. Agora sim. Outra coisa. Outra vez com cena. Vamos pra cima. Com cena, na pessoa. Vamos aqui, essa mamãe. Outra coisa.
Thank you, ladies. Let me have another one. Three, two, one. Shumbares, we have to behave now. 3, 2, 1. Yeah, Shumbares, I'm not going to say. Okay, another one. 3, 2, 1. Wow, lovely. Right, 3, 2, 1. That's it. I have another one. Another one. Thank you. Right. Right. 3, 2, 1. Make sure when you are standing there, you are the happiest soul in the whole world. Thank you. Wow. This is brilliant. Right, now shooting Thank you, next. Right. What a bliss. Mafanza a Luisa, vaibvunza Luisa ari apa na mai Jeremiah. Amnini. Jeremiah palo. Hi. You look my diaries. My diaries. My diaries. You look my diaries. Lost in Durban. Lost in Durban. Yes.
ngabathi bathi
That one here, Kati, group picture.
Picture.
No. Gatigare. Takushoka mvura yacheka makumbo manje ngatiseso tinongogara mbichana. Tinogara let's sit down kancane. Let's sit down. Hey. Takabvaruki zviri pano zvonakira. Ndikuextenda yoita mazuva maviri kana matatu. Mangwana tokondinya futi. Imi zvonakidza kakuzviona here. Saka nguva inohika iyi. Ngatigare pasi. Usadaisiya kuwaridzwayo. Kugara kutauri ndiudze kana kwakutaura. Kugara kutauri baba. Unless kana wagara panzvimbo yeumwe. Okay, tagara here. Vangamira ndichakubhadharisai. Unopera kungwara kwaise bhozi inotsvaga mari nende mwazi ngave business minded. Ndakutoona paita ma-business opportunities panapa. Nekutoona kutongobva panapa ndatomeka chibhanzi. So, usaite kuti uite ka-first client yangu panapa. Adatoona pandatoene mari. So nguva iyoendera kuisiya. Tanga chinyakidzwa ndichifana chidii basi. There's someone akamira bedroom akabata nepamba vachibatsira nemaadmins vakarwisa nepese pavanogona napo kuti tidye tikasvika chikafu chasundwa nemabhara chidzokera nacho. Ini ndine rudo nechikafu ndanobatikari ndinochodzokera. Handinambonoene lanchi langu yekuindia ndakapuwa kumuindia uko dandauya nayo pano hapana chaibuda. Anyway, ndakusimudzwa vakaronga zvese izvo zvinge zviri zvichinobudirira. Vasvike pavanopochi vanotipa vote of thanks. Sisimiuka. All the way from Cape Town. Nendege kwenye basi. Mascara say, "Tomo ti aba kama mangwana." They say, "Okwala kuphatha ukuthi railway da emakachira." Ndaona kulira ma streets. Ini pandashuka ndikabana na 4 o'clock. Ndikati kungana sendaona kana mwana. Kuna kasitaka kuona kuti ndikakona nayo wali president leka. Ndikaziona. Remember that kutena mufunge grew up in Rustenburg. She came all the way from Rustenburg. All the way from Rustenburg. Simukai mama. Welcome. Maitaba samashika tika wale kwa yakada. Saka pangwani kukufunza maguta yenu. Vakaita kuti zvese zviite zvitendawo mamwe maadmini edu. Saka tinongoti Mwari vakuitirei zvakanaka ende Mwari vakukomborerei. It's not easy kuti vanhu totravela all the way from Johannesburg to UK, Cape Town, Newcastle, Rustenburg. It's not easy. Saka tinongokutenda inese kuti maita basa. Saka izvezvi appreciation time and vote of thanks. Saka ndokumbira admin wekudebe vauye kumberi, ndokumbira admin wekuJohannesburg, vauye kumberi, ndokumbira admin weCape Town. Ndinibado aiwa tinongoti vanongoti amwanweni vachikupa chifo chekutende ungaappreciata sesimini yese mahura. Thank you so much. Ladies, are you happy? Yes. Aiwa ili tukufanya sana. Tufunga simao yangu mwezi randi.
chero pavoice note inonzwika kamuwhatsapp. Ndikufara ndinoda kukutendai vese vauya kuthis event on behalf of Joburg group, right? Ndiri one wemaadmins ekuJoburg. Ndinowanza kuita ndinoedha nekurimuva. So I want to thank you so much, all ladies and gentlemen, Marikanamba. Thank you so much, Sisinelli. We love you. We are here today. We are glowing because of you. Amen. Maita basa andichira. Shlombero Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndoda kutenda imese muripano. Ngabva ku Cape Town, ngabva ku Joburg, ngabva ku UK. Yese ndinoda kutendai. Nababa vese vari muno. Ndinokutenda imese. Sisimeli kana ndichikuonai. Ndinokufananidza ina Dorcas weBible. Kuna F9. Thank you so much. Muchaona zvandokutaura nemukadzi anonzi Dorcas. Handisinotaura zvakawanda nekutumba yedu yapera. Ndakamirira Durban admins. Inini mugrupu rinonzi Mamis Boys. Akapusira chitungo. Sisimeli nepatiki pataunganidza seDurban. Tungoti zvamauya kuAfrica. Muende munotengawo macimbi. Muende munotengawo mateba. Mukushwa. Handingakusimudzii hangu nekuti murume appreciation. Sorry, Team Joburg and Cape Town. Takabvisa pamwe chete asi ndichasiyira Sisinoka kuti vapedzise chigemo. Tichipfuurira mberi neappreciation. Pane one of Sisinelli's daughters who simple yekumberi. She's got something. Sisinelli varikunda handizimuka iri yekumberi. There's something unique about it. Very unique. So happy baby. So I just wanted to show you guys. Sisinelli, she's like a mother that I don't have. And I didn't realize that I chose this box green, not knowing she's wearing green as well. Wow. Anyway, I think for those people who saw me 2019, I was not glowy like this. But now I am. Because it's me Lagandisa, Unana Sisongo Milka, na Shumba Vesi, Nan Joburg Diaries, Durban Diaries. Unana mai vangu kuneva nina asitaka muda notaurisaga but ndoti mai vangu handina hangu mari, but I just know you what you like. While you are in Durban, have some snack, a glass of ice and amarula. Thank you very much, Lieutenant. And it's this diary. Wow. Oh, wow. That's amarula. That's a Red Bull. And I drink some chocolates. Some nuts. Some butter. Some sweets. Or snakes. Some biscuits. Thank you very much. We are not going to sleep. Amen. Thank you. Like the passing show,
mune Johannesburg. Hatina izvi zvakawanda zvekuti tingakuitirei plus rudo rwenyu rwamuinarwo kuvanhu vese. Ini ndishona Sisimeri havasarudzi munhu ende zvakataurwa naShootres kuti Sisimeri patinenge tiinavo havatauri nyaya dzevanhu. Ende mukazwa kunzi hanzi admin waSisimeri ataura zvakati munenge muchinyepa because hatina nyaya dzatinoziva dzevanhu. So thank you very much for being very loyal kuchengeta nyaya dzevanhu singaende kunze. Nepashoma patinapo with love from Cape Town in Johannesburg. Mama mitirwe zvakanaka. Saka kana paina chiri nenzara ndinoshunika chiri kuseruka kutamba zvangu handashunika. Anyway, I think tokoda kutenda kuti vese mauya gore rino next year kana mukuda kuenda futi kune imwe event ngatitangei kutogadzira because next year is going to be a bomb. It's gonna be good. Saka ngatitangei mapreparations izvozvi. Hatisiziva kuti tichaita event here kana tichaita a trip. Saka as diaries, we are going far. Saka varikutoda kutanga kugadzirira totanga izvozvo. Nechimwe chinhu chandanga ndakanganwa Rumbi haapo hake. I want to thank Rumbi so much because she's been a sister. Kuti event kude zvayaita, it's because of her as well. Through admin, it's because of her. Wherever you are, thank you very much and may God bless you. Kutuboresero vana baita basi. Varikuda kufara ngatifarei next year trip or another event. Thank you very much. May God bless you. Alright, hansi pane vanhu vatorwa mafotos kana music yamakamushamba bazari. Ndiri richaserwa muguru munhu achitora video rake. Thank you very much. And vanhu pemese mafotos emupaachauya. Munhu anobva atora mafotos ake apa namunhu anogara nemafotos emunhu. Kamera nena ndichamuedza mugrupu. Musazokumbire kuti admin handinakona foto yangu. Kana vanhu vangopera kutora mafotos group tato kuridza vanhu. Thank you very much. Ngatifarei zvedu. Pane mwakaotirwa Bami Navada Dad, thank you very much for supporting us. Kamera Menuelu, Takanatina 2023, they've never disappointed us. DJ Welu, Takanatina 2023, they've never disappointed us. Thank you very much, guys. We're looking forward to work with you, and may God bless you. And Shobana Mashad Basari, Garin Benri. See you again, my Tabasa. Tokuana next year or end of the year. MC, we got engaged. Sorry. We got engaged this afternoon. So I'm going to get very soon. In the MC. Very soon.
Haina kuti akabuda kumadiaries, but mwenyewe akangoti, I will do that for you. Mwana paiyera ndakadza kuzopinda, wherever you are, thank you very much, my dear. May God bless you. Thank you.
press.